ngatinamate. Tinokukudzai Baba vedu mangwanani ano, mazvita Mwari muutatu hwenyu. Tinokutendai samasimba ose makava nesu pano. Toda kukukudzai Mwari, mukataura nesu neshoko renyu rine simba, nevaranda venyu vakasiyana siyana muchida kubetsera mweya yedu. Tinokuongai samasimba ose, tinokukudzai Jehovha, nekuti muri Mwari vane rudo, muri Mwari vane nyasha, muri Mwari vane hanya nevana vavo. Hamuna kuda kutirega kuti tifire muzvivi zvedu, asi Mwari makatibatsira kuti tigorarama takafanana nemi, kuti tive vatsvene nekuti imi Mwari muri mutsvene, kuti pakupedzisira pamuchava nesu tigovapo. Tinokukudzai Baba vedu nekuda kwevaranda vose vamakashandisa. Tinokutendai Mwari nekuti muri Mwari vakanaka. Tinokukudzai Jesu nekuda kwezvose zvatakadya panzvimbo ino, nekuti muri Mwari vakatendeka. Tinoramba tichinamata nekuda kwevatanzwa vanorwara. Tinokutendai Mwari kuti ruoko rwenyu rune simba, Jehovha samasimba ose, haruna kupfupikisa kuti rirege kutibetsera, nenzeve dzenyu hadzina kudzivirwa kuti dzirege kunzwa minyengetero yevana venyu. Tinokutendai Mwari nesimba renyu rekuporesa. Mazvita mweya mutsvene neziviso dzose tatsanzwa pano, tinonamata kuti Mwari mugodzitungamirira kuti dzigofamba zvakanaka. Imi mweya mutsvene muri mberi kwedu, isu tichitevera sevana venyu. Tinonamata mangwanani ano tichikukudzai Jehovha kuti zvamatimutsira kuupenyu Mwari, tiri pano sevaranda venyu Mwari, kuti tisati tafamba panzira, imi Mwari mugotipa zvokudya zvemweya zvinosimbisa mweya yedu. Tinonamata Mwari wangu wokumusoro kudenga kuti tirangarirei Mwari pachamira muranda wenyu achiparidza. Toda kukutendai Mwari kuti shoko renyu benyu makatomupa kare kuti agotaura kuupenyu hwedu. Nemuzita raJesu Kristu tinonamata Mwari, tichininipisa mweya yose inokakavara Mwari, ichipikisana nekuparidzwa kweivhangeri yenyu, chiti ngaishaiswe simba Mwari. Takutendai mweya mutsvene, takukudzai. Tinoisa mufundisi neganda mukati memaoko enyu Mwari, kuti mupfuure mberi muchivashandisa sezvamakasimboita Mwari, kuti kuda kwenyu kuzadziswe pakati pekereke. Isu vana venyu tigoitirwa zvakanaka. Tinogamuchira kutaura kwenyu Mwari, tinogamuchira shoko renyu nemufaro. Mwoyo yedu yateramira kunzwa inzwi renyu, kuti imi Mwari murambe muchitibetsera, murambe muchitisimbisa. Mweya mutsvene chitiitirai zvakanaka, mugotisimbisa nekutikwanisira pazvose. Takuongai Mwari, takukudzai. Torai Jehovha samasimba ose utungamiriri hwesevhisi ino, kuti zita renyu rigokudzwa, kurege kuva nemunhu anokudzwa Mwari, kurege kuva nezita rinokudzwa kudarika zita renyu. Biri yose ikudzosirwa kwamuri, imi Mwari muchikudzwa. Amen. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Nasi ndo zuva redu rekupedzisira pamusangano uno. Pane vakaitirwa zvakanaka here nemusangano? Muzita raJesu, amen. We want to celebrate. Toda kuti timbocelebrate praise and worship just for 5 minutes. Nasi handina nguva yakareba tiri pano. Tichashumira nguva diki diki 20 minutes ndinenge tapedza. Tingosimuka patiri ipapo, timbofarira Mwari, tingotenda Mwari nevictory. Mwari vakatiitira zvakanaka pamusangano uno. Timbotambira Mwari, timbotambira Mwari. Muzita raJesu, muzita raJesu. Chechi yake Jesu ngaiende mberi. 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 Chechi yake Jesu
Jesu maoko. Tiomberere Jesu maoko. Muzita raJesu, amen. Regaiti ndisvike pandinoremekedza muridzi webasa. Tisati tashumira chechi ine muridzi wayo. Toda kuremekedza mambo wamadzimambo, musumudzi wamarombe, iye anogadzira tafura pamberi pavadzivisi. Toda kufarira mambo wamadzimambo. Chingosimuka zvishoma tiite honor the presence of the Holy Spirit panzvimbo ino. Toda kuremekedza mambo wamadzimambo, iye anonzi mabvi ose achapfugama, ndimi dzose dzichapfugama, dzichipupura kuti Jesu ndiye Ishe. Chero zvidhoma zvinopfugama, namapere anopfugama, namasatanisi anopfugama, navamanjusu vanopfugama. Ngaaremekedzwe muchinda werugare, ngaafarirwe mururu nemuridzo kuna Jesu. Takamira kudaro, regai tiremekedze vafundisi, varanda vaMwari. Tinokuremekedzai, tinokudai. Vana Mozisi wemwaka uno, ushumira huna kuchipa, asi zvinongoda nyasha. Tinotenda Mwari vari kukugonesai. Ndiri kufara vana baba vari pano nhasi, vanotitungamirira. Tifarire vafundisi vose nana mai mufundisi. Tingoomberera Jesu maoko muzita raJesu, haleluya. Regai tifarire zvakare komiti yana amai vakatigadzirira musangano uno. Toda kufarira sungano komiti yana amai. Tifarire pamwe chete nemutungamiriri wavo. Tingovafarira mururu nemuridzo kuna Jesu. Titore nzvimbo dzedu muzita raJesu, amen. Toda kuti tipinde muinzwi raMwari. Regai ndiremekedze zvakare hama dzandakabva nadzo. Mwari vavaitire zvakanaka. Tichibva pano takananga kuchitungwiza kucrusade. Tonoita one day todzokera. Takananga kuBulawayo kunoshumira. Vanosiya dzimba dzavo vachiperekedza mufundisi. Ngavamboombererwa maoko. Mwari vaitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Regai ndikumbire vanondiverengera. Handizivi mai mufundisi Bhaloi varipo. Kana vasipo ndichakumbirawo mufundisi umwe chete vauye vativerengere shoko. Nhasi ndine 20 minutes chete. Usatendera ari padhuze newe kukudisturba, nekuti nhasi tiri kurovera kuenda. Matthew chapter 16. Tomberere mfundisi vawanewo step vakachena. Very smart. Matthew 16 verse 18. Mazvita Matthew 16 verse 18. Pane musoro shoko unoti Petro unopupura kuti Jesu ndiye Kristu. Verse 18. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikundi. Tichaverenga zvakare kuna Acts chapter 2 pavhesi ya 42 kusvika pavhesi 47. Acts chapter 2 verse 42 to 47. Mabasa avapostora. Vakatsungirira pakudzidzisa kwavapostora, napakuyanana kwavo, napakumedura chingwa, napaminyengetero. Vanhu vose vakabatwa nekutya, zvinoshamisa zvizhinji nezviratidzo zvikaitwa navapostora. Navaitenda vose vaiva pamwe chete, vakati zvinhu zvose ndezvavose. Vakatengesa pfuma nenhumbi, vakagovana navose, mumwe nemumwe paaka
vakashayiwa napo. Zuva rimwe nerimwe vakanga vachitsungirira mutembere nemwoyo mumwe, vachimedura chingwa mudzimba dzavo, vachidya zvokudya zvavo nomufaro nomwoyo wakanaka, vachirumbidza Mwari, vachidikanwa navanhu vose. Ishe akawedzera kwavari zuva rimwe nerimwe avo vaiponeswa. Regai tiverenge yekupedzisira. Ndawanza mavhesi kuti tikurumidze kupedza. Ephesians chapter number 1 ndiyo yekupedzisira. Tibatsirane kuvhura mabhaibheri. Umwe achiri kuna Matthew achitsvaga Matthew averengwa. Ephesians chapter 1 kubva pavhesi ya 22 kusvika pavhesi ya 23. VaEfeso 1 verse 22 to 23. Akaisa zvose pasi petsoka dzake, akapa kereke iye kuti ave musoro wazvose, ndiwo muviri wake, kuzara kwaiye unozadzisa zvose muna vose. Tiomberere mufundisi vachinogara pasi. Tiomberere mufundisi. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Mangwanani ano ndine shoko randatumwa naro naMwari. Hallelujah. Mangwanani ano ndine shoko randatumwa naro naMwari. Ndaibvunza Mwari ndichiti, Mwari, tonotaurei kuvanhu venyu? Ndakapiwa 2 days dzekushumira. Rane zuro takarinzwa, takaitirwa zvakanaka here? Ndinotenda Mwari vane zvavakaita. Ndine vandandisangana navo kumatende, vamwe vachitopa matestimony. Ndiye Mwari watinoda, Mwari wokuti kana taungana, Mwari vanotaridza simba ravo. Ngavaombererwe maoko Mwari avo. Mwari vasina tsika yekuunganidzira vanhu vake pasina. Muzita raJesu, amen. Saka nezuro Mwari vaitaura nyaya yekuti separate yourself from the worldly things. Ndokubva vatidzidzisa kuti pane lifestyle inofana kuraramiwa nemuKristu. Hallelujah. Atina kuverengesa theme scripture yedu Leviticus chapter 19 pavhesi ya 2. Izvezvi ukabvunza munhu ari pasaidi newe anoita chadzimira, but yakashumirwa kubva musangano uchitanga. Nenguva diki diki chimbobvunza ari padhuze newe kuti inoti chii. Hapana zvapo mukana nhasi tikurovera kuenda. Ndandichati wese ataura zvisizvo ngauye mberi. Maanza abuda imomu ibasa. Team scripture yedu iri kuti ivai vatsvene. Pedzisa. Hallelujah. Hatichatsanangura timu yedu. Regai ndiremekedze zvakare vashumiri vakatisakurira. Pastor, tinokutendai makatanga kutsanangura timu. Kuva mutsvene zvinongoreva to separate yourself. Hallelujah. Holiness zvinongoreva to separate. Hallelujah. Rimwe robva rati to cut. Akawanda madefinitions. Muzita raJesu, amen. Saka nezuro ndaitaura nyaya yataitaura yatakapiwa naMwari kuti pane lifestyle inoraramiwa nemuKristu, inotarisirwa kumuKristu. Mwari vakatidzidzisa kuti tinofana kuti tichibva pamusangano uno tichanorarama sei. Muzita raJesu, amen. So nhasi ndine nyaya ndoda kuti ndishumire pamusoro payo yatiri kuti a church in God's mind. Kereke iri mupfungwa yaMwari. Muzita raJesu, hallelujah. Regai ndiremekedzewo kuchechi kwandinobva. Ndinobva kuBaptist Union of Zimbabwe. Ndokuremekedza vatungamiriri vangu vekuBaptist Union of Zimbabwe. Tivaombererewo maoko vanotitungamirira. Muzita raJesu, amen. Nhasi toda kutaura pamusoro pechinhu chatiri kuti a church in God's mind. Jesu achiuya panyika
ana assignment yaanga akatumirwa nababa. Jesu haana kungouya, but Mwari vane zvavakanga vamutumira. Isaiah 61, tinoona Isaiah achiprofita pamusoro peassignment yaJesu yaakawira panyika. Isaiah wabva ati, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach good news, to proclaim liberty to the captives. Mazwi aizotaurwa naJesu kuna Luke nerimwe ramazuva. Luke unobva avhura bhuku akuzadzisa mashoko anoprofitwa naIsaiah. Jesu azvarwa auya panyika, ndokubva ati kuna Luke, bhuku inobva yati bhuku rakavhurwa kuna Isaiah. Jesu ndokutaura mashoko akaprofitwa naIsaiah. Ndokuti mweya washe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kushumira vhangeri kuvarombo, kuti vakasungwa vasunungurwe, kuti vari blind both physical and spiritual vavhurwe maziso. That was the assignment yaJesu yari kuvinga panyika. Jesu ndokurova basa, ndokuita assignment yake. Akatendeka neutsvene, asingaite yekubhota-bhota, asingaite yekujuta-juta. Akaita assignment yekusunungura vakasungwa. Takavaona vana Bartimaeus akanga ari mapofu akasundudzwa. Takavaona vakadzi vaibuda ropa vakabata mupendero ropa rakamira. Takavaona vana Legion vakanga vane madhimoni ndokubva vasunungurwa. Tikaona zvikuru zvaakaita. Assignment inobva yapera, nekuti bhuku inotaura kuti kana apedza anofanira kuzoenda pamuchinjikwa. Saka asati aenda pamuchinjikwa, kubhuku yaJohn anotaura navadzidzi nerimwe ramazuva. Mazuva ekuti achienda apera, akunosvika, ndokuti kunana Peter, John 14 pavhesi ya1, mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Chaari kutaurira kuti mwoyo irege kumanikidzwa. Vana Peter vanga vakushungurudzika. Zvino mudhara zvamakatisiisa maneti, makuenda tichasara tichiita sei? Zvino zvatanga taresigna mabasa, tikati taakukuteverai, zvino mudhara tichaita sei? Jesu ndokuti mwoyo ngairege kumanikidzwa. Mberi obva ati handikusiyi mega, asi ndichakusiyirai Mweya Mutsvene, uyo achava mudzidzisi wenyu, uyo wamuchagara naye, uyo achakudzidzisai zvose. Hallelujah. Tobva taenda kubhuku yaActs yandaverengesa. Acts chapter number 1. Jesu ndokusiya arayira futi. Hallelujah. Jesu ndokutaura akati chigarirai Mweya Mutsvene wandakataura kubhuku yaJohn. Garai muri panzvimbo imwe chete, havaudzwe zuva, havaudzwe nguva, but vanonzi garai makarindira Mweya Mutsvene. Yakaendepi chechi mumwaka wedu? Chechi inogara panzvimbo, chechi isingati nhasi yaenda uko, nhasi yaenda uko. Garirai muri panzvimbo imwe chete. A church in God's mind. Mira panzvimbo usacheuke, mira panzvimbo usacheuke, mira panzvimbo usacheuke, mira. Garirai Mweya Mutsvene muri panzvimbo imwe chete. That's the church in God's mind. Kwete kuti tikaita operation senga mabheki, unoona mune mafuta egwai, unoona mune matombo, unoona mune mahengechefa ezvimwe zvidhindo zvisiri zveRCZ, unoona pane mavheku holy ground.
God's mind. Church inogarira those who wait upon the Lord. Avo vanomirira Jehovah. Church isina pressure. Dairi anasi brother. Waizwa ubvunzwa kuti havangangoti garisika because ndine zvimwe zvandoda kuita. Iye mwemtana chano yangu vahi. Mainingi mozondidana kana akuuya. Kana musina mabhandles munongoisa komi back. A church in God's mind. Vakagara vari panzvimbo imwe chete. Hakuna dzimwe nyaya dzaitaurwa. Urukuro mazuva no. Ndedza Jesu. Aiwa. Ndedza Jesu. Ndati urukuro mazuva no. Urukuro. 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 Hakuna imwe nyaya yaitaurwa. Vakagarira mweya mutsvene. Vanga vasingataura zvana Peter vemama disciples. Taita nhamo yechechi yanhasi inopedza nguva ichidescribe apostle wayo. Toda kukufarirai munhu waMwari. Our grenade, our bulldozer, the Catalambano. The history, the Homo sapiens sapiens, the Australopithecus, Robustus, munhu waMwari. Chinzwa panozosvika zvemuridzi uyu ataurwa. Anonzi on this rock I shall build my church. Hakutaurwe zvavaudza kuti garirai. Zvinotaurwa zveagariswawo. Pana Jesu vanobva panze. Ngatiremekedzei muridzi wechechi. Praise and worship muchisumuka. Vanani hene zviziviso. Vanongonzi pfurwa nepo. Pembe kuna Jesu ngafariwe. A church in God's mind. Munhu anozimba baba. Kuzimba kuti hamuna kunyatsosvika pakundimhorosa. Ini muridzi wechechi. Garirai. Muchitaura nyaya hwani. Yamabasa akaita. Nyaya dzaitaurwa ndaisavapo. But ndiripo pamweya. Paingotaurwa kuti but dheriya ratakaenda kumba kwaLazarus. Wakomana mera anga apinda peace. But mudhara akangosvika akati bvisai dombo. Meti akati wakomana ndakatombotyira mudhara. Ndakatombovhara kumeso. Mudhara akati bvisai dombo. Tikamuona Laza achibuda. Ndodzaingotaurwa. Urukuro hadzisi dzekutaura nezvemachechi. Kwedu ndokune power. Vedu vakapenga. Regalia yekwedu yakapenga. Edu ndeye Duchess. Yenyu ndeye cotton. Saka kwenye hakuna Mwari. Nekuti munopfeka yecotton. Isu topfeka yeDuchess. Kwedu kubaptist ndo kwakapenga. Kunozoiswa kared nekablack. Hazvina basa izvo. Izvi ndezvekungoisa order panyika izvi. Kudenga kuchaenda vachene. Vane hurukuro hwani. Hakuchanotaurwi zveReformed Church. Hakuchataurwi zveBaptist Union. Kwakuti
vakabatidzwa nezvajesu. Saka vakagarira vari panzvimbo imwe chete, pasina ane pressure, vachiziva kuti he is not a man. Atiudza wacho hanyepe, he is not a man. Imi Mwari watoona mati hanyepe. Mwari akati garira ndinouya anouya. Mwari akati anokuropafadza anokuropafadza. Whether vasatanisa anoda kana hade, Mwari uya anokuropafadza. Whether kune vaitopikisa kuti hakuna mweya mutsvene unouya, but wakauya. My God. Ndokubva vagarira mweya mutsvene chiregai ndimhanye. Nguva yangu yatopera nakutopedza kuparidza. Muzita raJesu, amen. Vagarira mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndobva auya. Bhaibheri roti vakatanga kutaura nendimi itsva. Kana mweya mutsvene aburuka, pane zvinhu zvinoshanduka muupenyu hwomunhu. Makatizorera vaselini mai, munoita kunge makazora magnolia oil. Kana muina mweya mutsvene, chero ndakapfeka dress rekukwereta, rinoita kunge rangu. Muridzi waro akaripfeka anoita kunge akwereta. Ndageza nesona mai. Vamwe varova lax. Ndina mweya mutsvene. Mweya mutsvene anoshandura zvinhu mai. Kaombererwe maoko. Ndakataura nezuro. Ndikati kuva nestructure yakanaka, auzivo utsvene. Kuva nemweya mutsvene ndiye ane ese. Udza ari padhuze nokuti kana una mweya mutsvene ndiwe une ese. Nezuro ndakazoti hei handina kupedza, ndakangoti haisiye mahips. Vane mahips kana muna mweya mutsvene munopinda denga. Toda kusiya munhu wese achifara pamusangano. Inonochinjwa yonzi mufundisi waya vakati vanhu vane mahips havapindi denga. Takati kana munawo, muna mweya mutsvene, muri holy, munopinda muchimhanya. Hapana kana roadblock rinoiswa kana toll gate. Mweya mutsvene aburuka, ndokutanga kutaura nendimi itsva. That's the church in God's mind. Church yakazara nomweya. Ndava munhu ana mweya mutsvene anoonekwa maitiro ake. Kune step yaunotoona kuti hapana mweya. Nekuti mweya mutsvene anogadzira zvose, anodzidzisa zvose. Nguva dzangu mari. Hallelujah. Tiomberere Jesu maoko. Tobva tapinda mubhuku yaActs. Mabasa avapostora. The church in God's mind. Church yakafamba naJesu ikasara ichirarama a lifestyle yakararamiwa naJesu. Where is that church in our times? Peter and John went to pray. Acts chapter number 3. Ndokubva vaenda panzvimbo yavaisimboenda vachifamba naJesu. Kupreya kwavaisimboenda vasati vagamuchira mweya mutsvene, paive nemurume waigara pagedhe rainzi Beautiful. Nguva dzangu mai, denda patsokodzera apa. Murume aigara paBeautiful gate. Gedhe rakanaka, asi paari hapana chakanaka.
ndichazoiparidza kana ndikazodanwa futi next time. Waigara pagedhe rakanaka. Vanapita vachimuona. But vasati vagamuchira mweya mutsvene. Business ravo raingova rekungopinda nekubuda. Nguva dzakwana dzeprayer handei. Jesu ndokuona nyaya yemurume uyu. Akati iye handiadresi. Ndiri kuzviona munhu akaremara. But ndoda kuti vakomana kana mundaenda. Evidence. Yekuti maifamba neni inofana kuonekwa. That's the first miracle inofana kuonekwa. Ndava kune vakatoseka vanapita. Vakati mainenda na Jesu. Muchazvigona here? Murume wepagedhe aripo zvake. Basa rake rari rekumbira mari. Arimo zvake muchechi ine marabhauma. Vane upepe nemusimbo nematumbu. Vachitomusiyawo. Tuwai zvakanaka munhu waMwari. Hapana kana wakada kuti evidence ionekwe. Varimo muchechi but havana Jesu. My God. Vazogamuchira mweya mutsvene. Vakava nemamwe maonero. Kana vagamuchira mweya mutsvene, pane ziso rinovhurika. Ziso risiri ordinary eye. Ziso inonzi a supernatural eye. Zvamai muchiti zvinotyisa mhai. Mwari vakakuvhurai ziso romweya. Munatoona izvo kuti hazvina kana basa. Nezuro ndakapa testimony yangu pana. Ndakataura kuti ndakabewa mbasera. Nemurume akaenda unondibhadharira akazoshaika hake. Mbasera yekuva HIV positive. Izvezvo ane ziso renyama ari kundinzwira tsitsi. Saka vachaparidza makore mangani. Kana une mweya unonzwisisa kuti he is Jehovah Rapha. Zvaunotya usati wagamuchira mweya mutsvene. Ukamugamuchira unozoona kuti fear is not your portion. Maonero anoita avo vanokunyeyawo. Usati wagamuchira mweya mutsvene unenge uchiwa kuti ndini chihera. Ndinomudambura ini. Sesu vamwe vane ndebvu tiri vakadzi. Unongochimuudza kuti ndebvu is a season display. I'm a woman in a man's body. Kana wagamuchira mweya mutsvene, nekamutauriro kanofana kushanduka. Yekuti mukatsikwa muri pachechi, munhu anopopota kusvikira vafundisi vasumuka kunogadzirisa nyaya. Mama musi kutomboziva dai anditsika hake achipfeka size 6. Maone gumbo racho here isize 8 mama. Kana wagamuchira mweya mutsvene, uzari padhuze nawo kuti zvinhu zvinoshanduka. A church in God's mind. Church iri mupfungwa yaMwari. Nhasi handisi kutaura nezve-RCZ. Handisi kutaura nezve-Baptist. Handakuya kuzotaura nezve-AFM. Ndauya kuzotaura about the body of Christ. Ndobva ndazotaura ndiri kugomo last week but why? Ndikati ukamunzwa munhu achiti ndo rambi rai pari kureva ndepapi?
pabaptist pana Jesu asipo. Enda anofarira ipapo kumwe kwese uko anenge asina basa anosimudza voice kudarika munhu ane maiki. Ndati ndo rambi rai ndichitenda chitarisa DNA yake 0%. Hapana kana chaJesu. Kana kuri kwedu kuna sasa dzinoti isu takaitanga yakadai iwe wakuda kuidai. Clap hands for Jesus. Kuri kwedu anda kuti kuno kuna kudarwo rovari padhuze newoti kwedu akudarwo. Isu kwedu kunoko nezuro makona ndine dhachesi yangu yedhachi. Kwedu kunoko hatidaro. Tinorambira pana Jesu. Tinorambira pana Jesu. Saka vana Peter mutemberi yavachipinda vachimuona murume ari pabeautiful gate vagamuchira mweya muchena vakava nemamwe maonero vaimuziva murume wavaifamba naye ataurwa kuna Ephesians akanzi ndakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake ndikamuita mutungamiriri wekereke. Jesus is the founder of the church. Anzi ndiyani ma-title deeds church. Hallelujah. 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 So vana Peter vava nemamwe maonero ndokubva vamira pava vasingambosimiri nekuti vagamuchira mweya muchena vakuona nemaziso emweya. Chechi iri mumaindi yaMwari inoona nemaonero anoitwa naMwari. Be holy as I am holy. Ndokuti kuchirema chaka chatojaira urema hwacho but chichigara pachechi. Jesu panotoparidzwa nezvaMwari ndokubva vana Peter vati pane zvimwe zvinhu, this error must be corrected, nekuti vagamuchira mweya muchena. Umwe wabva afunga kuti kurira nendimi ndokwega kunonzi kugamuchira mweya muchena. Ndinogona kuzarira nadzo but ndakatozara. Muchechi munogona kusadonera vanhu pasi but mweya muchena atoripo pachechi. Haisi nyaya iri kuitika mazuvano yekuti munhu akasa kune tukomana turiko mazuvano kanenge kachita kudai agonzi makadii kunojoina bhora sana Ronaldo kuchecha kudiwi madhama. Kune sasa dzekuti izvezvi vamwe vanosinda kuya kwandareva vanobva pano vachiti Mwari anga asipo. Ndava hakuna havana kuona madhimoni achichema. Hatirambi kuti madhimoni ariko but hatidi kupedzerwa nguva nemweya china. 30 minutes uchibvunza wabvepi ndinakauraya mai vake. What's that? Ndakazoona rimwe vafundisi vangu zvakanzi
kuti ndinde ndoda pizza. Titori tiri main line kudai. Takatozara na mweya mutsvene. Vane kensa vari kutopora. Zvino zvamakazotaura nedzine macapital letters. Zvatinongoonana nhasi munongoita chifeve. Zvamunotaura nadzo. Zvamunouya kuchechi makasungirira nyoka. Chechi yanhasi, the body of Christ. Kune vamwe vanoona sokuti yake ndo ineva yakadururwa daily Pentecost. Yake ndobva yapiwa pausa. Yevamwe ikapiwa 20 liters. Apa uri kubvunza dhimoni riri kuti ndini ndakauraya mai vake. Vangu vakaseka 1999. Zvebasa rei. Vakatenderwa pavakasvika ipapo. Ini ndobva ndarega kugara pana mai ava. Ndodzokera kushoko. Makati muri wenherera. Upenyu hwopfuurira. Ndini ndakavaisira poison. Ndakavadyisa mbwire. Unzwa nyaya mbwire nhasi. Saka kuti pataurwa ndimi. Hapana kutaurwa ndimi. Ndati mwarasize eti mweya mutsvene akazara. Keso ngaumbererwe maoko. Vana Peter vane chinhu 1 chavanga vadzidza kuna founder wavo. Chekuti kunamata kurarama utsvene ndo zvinozoratidza evidence. Kana mudhara aenda umwe akufunga kuti mhepo yakuda kufamba ndakutsva. Vajaira kuinda kuya. Hallelujah. Vanoziva kuti mudhara akasiya adzidzisa chechi kunamata. Nerimwe ramazuva pana Luku unowanzwa 1 wevakomana vapedza kuita meeting zvavo vachidhiskasa pamusoro pemudhara. Vachitaura vachiita hurukuro dzakanaka pamusoro pafounder wavo. A church in God's mind inotaura zvakanaka pamusoro pamufundisi wayo. Vamwe havachatenge majarini kudzimba uko. Chingwa chinenge chakanamirwa kuzasi lero kutanga nemajarini ndipastor Baloi. Repamusoro ndipastor Mutangiri. Chorumwa motsengwa. Usanyaya mfundisi wako hausi utsvene. Mfundisi sorry zvenyu ndichashandisa mufundisi Baloi vaive neba yangu ndiri muna Simon Mazoro dzesi vari kuseri kuna Stidman. Havana tombofitana namama. Waida iwewe ndiwe waida. A church in God's mind. Chokadi mfundisi watakapiwa gore rino kuuya nekakuti ndiroorera kamwana kadiki. Apa ane 27 years. Moda kuti aroore munhu ane 54 years. Mai vacho havatombogone. Wesi vana mai vechidiki ma2000 vana mai mfundisi akaisa manews. Tinoparidzirwa chii? Nzara hadziparidzi ndinadzo idzi. Chinoparidza muromo.
padhuze newe kuti rigamuchire nemufaro. The church in the mind of God inorespecta vanhu vakaiswa mberi kwavo. Mwari vakuda kusunungura Israeri. Vanotuma a spiritual leader. Israeri yave nendimba dzevarume. But vaisagona kufesa Faro. Ndava nyaya haisi yepanyama. Nyaya ndeyepamweya. Saka dzimwe dzako idzo dzauri kuti vana vakaendeswa kualtar. You need a spiritual leader. And I want a spiritual father. Nongoreva vafundisi. Mbere ya Jesu mama. Davirikika. Zvoreva kuti Jesu akufamba. Vafundisi wambere maoko kuti zviri kunochinja mama. Zviri kunochinja pastor. Ivo vaya vanonetsa veva. Zviri kunochinja mweya mutsvene ari kufamba. Ari kutovabata vari kwavari ikoko. Mufundisi anozvibvunza kuti ndakadanwa here kana kuti ndakaisa komi back. Saka vaibvunzana kuna duku ndokubva vati mudhara uyu ka sei achiti akangosvika haatauri madzwa akawanda, haisi nyaya yemavhoisi akawanda kana endimi dzakawanda pakuita deliverance. Kungoti wapora namavanga ake waporeswa. Saka vanobvunzana kuti sei ndokubva vaudzwa ndokubva vaudzana. Vamwe vaitonyeperana. Kuri nhasi zvinonzi aiwa simba rierendere kuNigeria. Ine makuna munhu anombodari kumainline hakuna. Ndokubva vaziva secret. Vakaenda vakanoti tidzidzisei kunamata. Zviri muprayer. Chandakafarira vadzidzi. Havana kukumbira kuti Jesu takaona muchimultiplya zvingwa. Dai iri chechi yanhasi. Chechi inongoda mamiracles. But isingade kunamata. Haina kuti Jesu tidzidzisei kumutsa vakafa. But inoti tidzidzisei kunamata. Ndava Jesu wacho the founder ainamata. Kuzoti waini webhikita chinonditadzisa kunamata chii? Kana iye ari Mwari aizvitsaura achienda kugomo kunonamata. Funza ari padhuze nokuti unotemba nei? Iye wacho waitoda kushanda achiziva kuti I'm 100% man and I'm 100% divine. Chohumunhu ichi chinotoda kupota ndichikwira makomo ndichitsvaga nyasha. Nekuti ndikasanamata iyi nyika iyi. Saka vanoti tidzidzisei kunamata. Saka vakomana vanga vakazara neprayer. Ndavaita akakwira gomo Jesu wacho paanosvika pamwana waJairasi akafa. Haiti mutsimba. Come out in the name of Jesus. Ndatimuka. Aiziva kuti aipedza nguva mahours akawanda ari musecret place. Paunozouya pasi isi walkover. Anongoti talita ku. Pei porridge. Mumpfekedze dress rakanaka. Skanamuka. Lazaro Buddha. Tisaidombo. Chechi yanhasi panotsvagwa vaya vanoita chinonzi chii chinodhonza mota chiya. Pakaipa ndipewo nhamba toda kubvisa dombo. Nekuti chechi haina prayer.
Peter vari kuona chirema. Vava nemamwe maonero. Chirema changa chajaira ngopiwa mari. But pachiri kuona vana Peter. Maonero achakuita vana Peter ndo zvandiri kufungai. Chakatanga kuvaona futi nevamwe maonero. Pane kaglow kanoitika so. Pane kamwe kakubwinya. Isaiah 60 verse 1. Arise and shine, for the glory of God has come upon you. Pane kumwe kubwinya kunoitika kana wava na mweya muchena. Koma vachona vana Peter anokumbira mari. Vana Peter vakati silver and gold we don't have, but what we have, in the name of Jesus, what we shall give you, rise up and walk. That's the church in God's mind. Kana tikafamba nomweya minana inoitika pakati pedu. Vakasungwa vanosunungurwa, vanorwara vanopora, mamiscarriage haitike, vasina vana vanobata vana. Kana taakufamba namweya muchena. Clap hands for Jesus. Akuda kupedza kuparidza. Chindibatsirai. Ndosaini yangu yekuti ndakupedza ipapa. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Ndokubva taverengesa kuna Acts zvakare chapter 2. Ndokubva taona vana Peter. Chechi iri kusiyiwa naJesu. Yakanzi, on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Pari kunzi panovakirwa domba hapasi pana Peter, but chechi yakavakwa pana Jesu. The stone that was rejected by builders, but it became a chief cornerstone. Domba rakarambwa navavaki rikazova musoro wekona. Mwari ngatiitire nyasha mumazuva edu. We need restoration. Kutanga yakava nerudo, pakashayikwa varombo pakati pavo. That's the church in God's mind. Yanhasi unopiwa zita mai. Vachiziva kuti ndonzi mai Diana. Ndinonzi mai vesketi 1. Kuimba anoimba hake. Asisketi. Mfundisi vaipfuti. Ende vanoratidza kuti vane potential. Vanoratidza kuti vachavava nei vane kola iri right. Vanoratidza kuti dei bhachi ravo resutu risina kutsva. Vaenda kure. Bhuku vanotsanangura, but vanofamba netsoka. Ndakambodzi ndichiparidza rimwe gore. Zvikanzi mufundisi kuparidza munoparidza, but chinoita kuti tisarigamuchire ndechekuti hamuna murume. Where is this church? The church in God's mind. Iri kupi church imwe? Iri kupi church iri mupfungwa dzake? Inguva yerevival. Inguva yerevival. Vanomunamata ngavamunamate mumweya. Ari tiitireiwo nyasha. Tiregere kuparara. Tikoti takafira iko kuuya kumisangano. Tisingachinji unhu hwedu. If a man be in Christ, he is a new creature. Old things have passed away. Kana ndaindima handichanyime. Kana ndaima handichabe. Kana ndairoya handicharoye. Kana ndaipasa makovenzi mufundisi achiparidza handichapasi.
vafundisi vangu ndakambotsiurwa namweya mutsvene rimwe gore kwasumuka umwe maimufundisi vachiparidza tichiri kubible school takagara ndini ndakatotanga ndakati hapana kurohwa exegesis apa hapana that's eisegesis tinosara nemaexegesis edu vane vataiparidzira vachisangana naye ngatisiyeye kuuya nemapene eredi muchechi tichimaka kuti hermeneutics zero salvation arova but kujustification haana kusvika. Help me, Holy Spirit. Help me. Where is this church? You know what? Why governor? Mwari ngatibatsire mumazuva edu. Chechi idzokere panzvimbo. Bible rinobva rati they were devoted in prayer and in the word. Yanhasi haichadi shoko. Time yeshoko munhu anotsumwaira. Time yeshoko munhu anoenda paTikTok. Time yeshoko anenge achinyaya mufundisi ari kuparidza nematext. Unenge usinyatsonzwa kuti yake yati duru, yamai vari padhuze yatiwo duru. Yanhasi ndeyekuti Ered ari muchechi anenge achitextirana nemusingle mother. Kana tabuda wati tiri kudi wanzwa isingle mother yati duru. Toenda kuloji wanzwa duru. Mai vemba kwangu havandiitiri duru, saka ini ndindokuitira bozve kuti baby. Muchechi Mwari vachifamba. Tisimuke, atompedza kuparidza. We want to pray for the church. Church yakanga ine rudo. Jesu abvataura kuna John nerimwe ramazuva. Anoti a new commandment that I'm giving you is to love one another. Leviticus 19. Nyaya rudo yakatombotaurwa. But Jesu akuya achiti ndakuya neimwe standard yakasiyana neku Old Testament. New covenant.
48 years. Mai vangu vakashaika, baba vangu vakagara. Vakasara neni ndina ndiri mudiki. For 19 years. Hatina kuona chimainini chakauya. Vaiti vakaona mari yavo yekunasa. Vaipa chegumi. $20 vaibvisa $2. Vaiti vakanoparidza. Vaipiwa huku vafamba makilometers. Yanhasi munhu anopopotera kuti muromo uya hauna TV, hauna maronda. Ngatidzokere kuna akatidana, anomira nesu. Kupiwa kana kusapiwa, akatidana anomira nesu. A church in God's mind. Ndokuvata ani nani anovenga hama yake. He is a murderer. Handisi ndakachitaura ishoko. Kune vanhu vasingamhorosani ipo panapa. Munhu anoita kunge pulling socks richalata. Achiavoida kumhoresa mai vane mwana akamitisa mwana wavo. Zvakatoitika. Tiri vawadza ni tiri. Tiri vawadzani. Handina basa ndakavaka ndakazvinzwa kuti makanditaura. Enda unomuratidza kuti ini ndine utsvene hwandinofamba naho. Kune vanhu vatisingambhoresani navo. Kune hama dzatakatobloka. Enda unoblokonora. Mwari vane nyaya yangu ashumira neni Maxwell. Vana mai ngatiratidzei rudo. Tine vana vemadzikoma edu akashaika. Umwe haasi kutoenda kuchikoro vako vari kuenda. Mwari vati breakthrough yeumwe munhu iri pakuchengeta mwana iyeye. Ari ngatiitire nyasha. Toda kunamatira church. We want to pray for the body of Christ. Titi Mwari, we need restoration. Rudo rwokutanga. Mwari tinoda church inofamba nomweya. Ndati haisi nyaya yekuzara nendimi. Ngatiti taungana chero Sunday chero 3-4. Ngatinzwe kuti tabva kuchechi. Pane pamwe pokuti ukaenda kuchechi kana une chibp machine unobva iri noma 120/80. Paunodzokera kumba unotesta inenge 172. Toda kuti titi kana ndaenda kuchechi nchinzwa gumbo. Pandakabva kuchechi ndakagamuchira kupora. Ngatinamati. Azviita Jesu. Azviita mweya mutsvene. Azviita Jesu nokudzorera kereke panzvimbo. Father, we glorify your name. Simudzirwai. Musharukwa wakare kare. Simudzirwai. Nyama dzadze inope. Tinopa mbiri yose kwamuri Mwari. Nezvamaita pamusangano uno. Nekereke yamadzoreredzera panzvimbo. Tinotenda nerestoration. Tinotenda nerudo rwamadyara. Mazvita. Thank you, Jesus. Tiomberere Jesu maoko. Muruvire muridzo kuna Jesu. Jehovha we makanaka Mwari. Vandipa mukana muchiuya. Jehovha we makanaka Mwari. Jehovha yeye makanaka Mwari. Jehovha we makanaka Mwari. Jehovha yeye